kune dzimwe shasha dziri panzo kuti inini zvangu ndosabatira kumba yanzi iungano chinyi chinoungana chiri 1 icheni kana uri munhu unoda vamwe hakuna munhu achagamuchira Jesu wesabata agosara asingadi vamwe vanhu manizo sangana zvina mwana kana uchizomuveringa pane imwe anototi mwanakomana wemunhu ndiye ishe wesabata saka hakuna munhu anoti I'm born again achitanyanga sabata uyezve hakuna Jesu anokudzidzisa kuchengeta sabata chete hauna uzvinzwa hakuna ndinzwa hakuna Jesu anodzidzisa vanhu kuchengeta sabata chete vachitora vakadzi vevanhu hakuna Jesu anodzidzisa vanhu kuchengeta kusimbirira pasabata chete muchivhara vanhu musingadzosi zvikwereti muchivhara mari dzevanhu muchishandisa vanhu mahara asi muchizorora musi wechinyi wesabata nanzi risanganiro risarurira muri vasa muri remnant yemafarisi ndo vakanga vaine simba rakagwinyira pasabata chete manizo hama dzangu yes in Jesus Christ there is the completeness of the law of God.